Maswera sei muri Zimbabwe. Welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana karike kutanga kako kuyaba nino channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchiwa garaba subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasi muri Zimbabwe takuigirai nyaya yaunzwa na chairman we party ya Sylvia Kasukuwere bawuta mzembe vachema nekubiswa kwakaitwa MaBillboards avo kubulawayo pamwechete nekwa mutare ndofunga muri kuona vaposta pa Twitter vachichema mapictures amuri kuona apo MaBillboard avaratidza kuti akabhiswa muri Zimbabwe. Ndofunga last week makaona government yakataura ikati MaBillboard ese before aiswa anofana kutanga aseswa nemaroad engineers muri Zimbabwe kuti content iri kuiswa ipapo yakamira sei. Zvinoizvo zvaita kuti MaBillboards akaiswa navakasukuwere abviswe muri Zimbabwe, asi vangota muzembe vazochema vakati vachiburitsa anofunga murongoona rimwe billboard rakaiswa iro rebato rezano PF vachiti aya akaaprovwa nani. Inyaya iri kunetsa yanetsa nyaya yemabillboard muri Zimbabwe. Chibotudza muri kufunga pamusoro penyaya yemucomment section kuti yoitwa sei nyaya yemabillboards muri Zimbabwe.